Nyaya yekuti iyo ndoda pfuma yangu iye zvausi kuchengeta mwana. Ada pfuma ndiyani? Emmanuel Gutuza akatora pfuma. Taura. Pamusoro ichangamire. Ndofunga ndina amai vandinawo panapa vakanditi vanokudawo musikana webasa. Saka inini ndakabvumira navo kuti ndinaye. Tichibva ndavabvunza kuti mhuri yenyu yakakura sei? Vakati ah ndine vana vaviri, musikana ari kubhodhingi, mukomana anoenda kubasa. Dzimwe nguva anowanika pano nepapo achibva achienda kubasa kuti ave kumba. Saka ndaona zvakakodzera kuti mwana wangu achinoshanda kupi? Kwavari. Dambudziko rikazouyapo kuti iye mwana wangu mukomana wacho waitaurei ndiye akazopa mwana wangu pamuviri. Saka amupa pamuviri ndakaona zvakakodzera ndizivise vabereki vacho kuti mwana wangu ndozvaakaita. Saka pandikafonera amai vacho mukomana ndova ndine nhamba navo, baba vacho handitovazivi izvozvo, tinongotaura pafoni. Saka ndinofonera ava vabva vantaura kuti ah nyaya yamukutaura taurai nababa varipo padhuze. Ndichibva ndataura nevarume wavo ndobva vandipa excuse yekuti ah isusu tiri kupi kumusha hatisi kuHarare. Kana tadzoka kuHarare mozouya paground totaura nyaya iyoyo. Zveshuwa ndakatogarira hapana kumbofonera kuti auye. Ini semunhu anga ari pressure inenge kumwana wangu ndanga ndakuramba ndingotirai kwafonera. Ndobva ndazofona zvakanzi ah takadzoka tiriko kuHarare. Ndikati mangwana topinda mukoti tiri kuuya. Zvakanzi aiwa imi muchiregai kuuya kuno. Nyaya yenyu ngatiitaure pafoni. Inongopera hapana kana kuuya kwenyu kana kusauya pafoni totoipedza. Ndikati alright. Mwana wenyu akapa mwana wangu pamuviri. Zvakanzi naye aiwa imama toita sei? Ndikati aiwa ndotonzwa kwamuri kana kuti nyaya yacho inopera sei ndisati tatatoita tiri paground. Ndikati zvikanzi naye aiwa amamboda tsika tsika aiwa mwana wangu haite. Nicholas Sinoya. Haite musikana. Ndikati munoona baba mwana haarapi. Ore zvandakati. Iwe. Mimba wakakuona. Sinoya. Kelvin wake. Ndo mama yako ndo. Ari kupi mwana wacho? Aiwa vadanzana nemusoro. Iwe mwana wako akapamimba. Mwana wangu aigara. Achishanda. Ndati mwana wako akapamimba. Yashanda zvinobatsira. Chiramba chakanaka. Uri kugamuchira here? Inini handisi kuti handigamuchiri wandogamuchira chakanaka. Baba apa vakafona nditi. Unoteerera mwana wamai. Nditoda kuti Nditeerere. Anopenga here uyu? Aiwa ndikuti anopenga Right, wakamutora ndatomurambira. uchiuya kumutora kubasa. Ndati mwana wako akapa mimba uyu. Kuzvinzwa here? Ndikuzvinzwa chakanaka. Toita sei kuti uyu anyarare munhu waMwari? Mwana atori. Pamusoro chakange nditaure. Pavakandifonera baba. No, taano way forward. Makatotadza kumuona. Pavakataura nababa paitaura nyaya yemaDNA because mwana uyu ka kuHarare kwaanga ari tichigara naye aiva nemukomana ainzi Vincent. No, ukadaro ukadaro mai nganditaure. Wadaira zvakanaka. Ukadaro so uri kusaidzira mwana wako. Handisi kumusaidhira wangu mwana ini muzukuru kana atori wangu ndomuda. Teerera Kuti unzwe. ndimuchengete ndinga ndakamuudza baba. Teerera unzwe zvakanaka. Handimurambi. Imboteerera iwe. Ende handisaidhiri mwana wangu baba. Teerera teerera unzwe. Mwana ari kupiwa akapiwa nemwana wako. Ngauye. Muuye adai timubate. Vana kuno. Yes, mudhara. Ndomuona mwana. Ndautora hako musikana. Yamutore. Vatopera. Toenda here kumaDNA test? Ndokubvunzana kwavanga vakaita nababa. Ndati toenda here kumaDNA test? Pindura toenda here kumaDNA test? Muku kana kuti Ezvino mwana ari kuchikoro chakanaka. Ari kuchikoro? KuZambia. But ndofunga end of month anenge achiuya. End of month. Eh. Right, end of month kana auya musafonera ava tsvagai vanhu mudare muno puwai namba dzavo muvafonera end of month toenda kumaDNA test mazvinzwa nemwana tobva taita izvo. Musoro ichangamire. Pane panoda kuwedzerwa kuchana. Hongu mwana ari kuZambia zvavari kutaura handiti. Mwana asununguka ndakaita chirambo chekuti anoratidza mwana. Vasvika ukamuona vakaenda naatete vakamira sechi saatete vane mwana chovaratidza. Ndofunga vakasvika kaudzwa futi gore rapera kuti December mwana anenge auya tipe madhesi kuti tiuye kumadziwa titaure nezvechi nezvenyaya iyi. Titaona gore rapera. Vata futi chiita. Teerera unzwe zvamaitaura mese imimi zvanga zvakanaka asi zvazvina musoro nokuti zvakaitika hapana chakashata. Isusu tati end of this month mwedzi watopera next week mai mai so mwedzi unenge wapera vakushedzwa mudare vauye tovapa munhu muno mudare toenda kumaDNA test. Munogara kuku? Kui? Papi? No problem, hapana chakaipa, nyaya taanayo. Ende mwana angu, rega ndikutaura, unofanira kuonawo vanhu vakukona. Ukaenda kusenzera vanhu vafunga kuti vanhu vanokuda, vanokuda kurara newe, vakakuona kanonaka, zvapera. Rokeka, upenyu hauna kunaka. Next, kuwai namba dzouya kuzofonerana.